muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Dzoka zvekare nemamwe messages. Mamwe maconfession yenyuka muchatiurayisa asi pane message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe mukoma vedu avo vakatitumidzira message yavo through our Facebook page. Message yavo iyo yavakanditumidzira vakainyora sezvizvi. Hanzi, makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti mundipostere nyaya yangu muchangoti ndigere mu UK but sandiko hangu kwandiri pandainge ndiri kumusha ndichizouya kuno ndakambogara mu South Africa. Tainge tichigarawo mu Joburg umwe matainge tichiita operations yedu tainge tiri ma C number not zvemuma movie zvezvia, the real one, ende ndo basa redu ratainge takatumwa kuti tinge tichizoita iroro. Gore randaka recruitwa I cannot tell you nekuti vanokwanisa kuzotrace back, asi chandoda kungoudza vana veZimbabwe ndechekuti ungava uri kunyika kwaungava uri usambofungidzira kuti uri safe panhau dzepolitics, nekuti musati matotanga kutopiwa mikana yekuti munge muchienda kunyika uko kwamunenge mavakaenda kunoshanda. Vazhinji vakaita sesu ndivo vanototanga kutoiwana mikana iyoyo, sekunana Dubai pakatanga kuenda vanhu semamaid nemasecurity. Mikana yakatanga kupiwa avo vainge vari masi number, uye zvekare nekunana China, kuzoti vana UK hatitaurizve because ndo kwatinototi the playing field. Saka kana ukada kuita dzungu semunana UK uchifungidzira kuti uri safe, uchinyomba uchitaura zvaunenge uchinzwa kuda, uko unokwanisa kungokaruka watodzoserwa kumba, then you will face your crimes. Kana kudana South Africa vazhinji vamwe vanenge vachitoshanda mune mamwe maindustry ekutoti aumbofi wakafungidzira kuti munhu uyu musi number, nekuti vazhinji vanokufungidzira kuti kana zvikanzi uri si number unenge utori nemari, unokwanisa kutopiwa mission yekuti unenge uchitoshanda uchitorovawo zvitina uchitokanyana nemadhaka uchitovaka, asi uri musi number, nekuti mission yako unenge uchifanira kuti unge uchizobata basa uri mumalocation meme munogara vanhu vasina mari. Unokwanisa kutopiwa mari yekutoti unge uchitotanga kana bato chairo, vanhu vange vachizojoina bato iroro, ndo inenge itoriwo mission yako. Saka kune vana vevhu vanenge vakaenda kwavanenge vakaenda, zivai kuti kose kwamunenge muri, kose kunonzi kunenge kuine muZimbabwe, zivai kuti munenge muinavo vakomana, munenge muchitonwawo navo doro. Ava vakomana vamwe vacho basa ravo hakusi kunzi nderekuti vange vachiuraya vanhu, asi kunenge kuine vamwe vanopara mhosva dzakaita sekurepa, kuita dzimwe mhosva vobva vachizotiza munyika. Vanhu ivavo vanofanira kuti vange vachizodzoswa munyika, asi vanobva vachizopiwa nemamwe mamisheni ekuzoda kunzwisisa nekuziva kuti avo vakaenda kunopotera kune dzimwe nyika havasi kuda here kuti vange vachizoronga zvechimurenga vari kunyika dzavari ikoko. Munoti nyika dzakaita sana South Africa sandiko here kungadai kuri kubva nevanhu avo vanenge vachiti tofanira kuti tinge tichipinda musango tinge tichirwa hondo. Kunyangwe nyika dzakaita sana South Africa vanotozviziva, ende munotopiwa mukana wekutoti munge muchitoshanda basa murimo munyika, nekuti magovernment anoshandidzana. Saka takapiwa mamisheni edu akasiyana siyana. Iniwo ndikapiwa misheni yekuti ndinge ndichishandira muJoburg. Basa redu rainge riri rekuti tinge tichiferefeta nekuona kuti climate iri same mumaZimbabwean avo vainge vachibuda munyika vachienda muSouth Africa kunoshanda, kuti painge pasina here vainge vachironga kana kurongerwa nevachena kuti vange vachizodzoka kuZimbabwe vachida kuzotanga hondo vaine zvombo zvavanenge vainazvo. Vakawanda vakazotonyura nekuda kwazvo, nekuti munhu anenge achifungidzira kuti sezvo ndava mujoni ndava nemukana wekuti ndinge ndichiita kana kuronga an uprising, munokuvara munofira mahara, ende anozokununura panenge pasitombo rina. Vakawandisa vakaedza kuti vange vachitanga mamovement munana South Africa, asi kwazvakasvika hakutomborina. Asi apa ndokuda kungobatsira
vanhu through politics dzandinoziva kuti dzimwe nguva unofanira kuti unge uchizvikoshesa iwewe nekukoshesa vana vako, kuisa mhuri yako pamberi, nekuti yedu nyika yakatosiyana nedzimwe nyika. Munokwanisa kunyeperana muchiti tiri mudiaspora, but kana wabatwa unobatwa uri wega, and kana ukanyura nyika yedu unotongonyura uri wega. Hakuna kana anouya kuzotombokununura. Unokwanisa kupfurirwa nevanenge vari muintelligence kuti tadai iwewe uri pamberi uchiitiswa zvimwe zvinhu zvinozokunyudza zvisinei nekuti unenge waenda kunyika iri kure sei neZimbabwe. So when I was recruited by my uncle, ndainge ndisingatombozivi kuti sekuru vangu ivo vainge vatoriwo part of the intelligent. He was a cousin to my mother. Saka vakauya kumusha vakabva vachizonditora vakati vainge vava kuda kuti ndinge ndichidzidza mutown. Saka ndainge ndiri very intelligent. I then started studying computer science. Ndopa ndakabva ndachizonzi I was supposed to be taken as a national asset. Ndainge ndisingazivi kuti zvinoreva kuti kudii. So I went through the training. Saka patakapinzwa muchigemu ichi, we were told kuti we were protecting Zimbabwe kubva kune yavainge vachiti foreign destabilization. Panguva yacho iyoyo ndipo apo painge paine mafunctions akawandisa munyika, and you know kuti politics is very dirty. Saka isusu tainge tiri veku G40 ndiko kwatainge tiri ikoko, but tiri in the intelligence unit tichitorwe sana. Saka basa redu rainge risiri rekuti tinongomonitor vanhu veopposition, asi we monitored everyone with influence. Zvamunoziva kuti G40 ndo yainge iine simba panguva yacho iyoyo, asi it was toppled down later on. As basa ratakazopiwa was to monitor vanhu vane influence, mapastors, musicians, businessmen, nevamwe vanenge vaine NGO directors, especially vanhu vanenge vaenda kudiaspora. All of a sudden vava kuda kutanga kuzviita political commentators paTikTok kana kuti pamaFacebook. Saka vanhu ivavo munyika medu chamunofanira kuti munge muchiziva ndechekuti every public figure is a potential threat. Saka vanototi vange vachitokutsvakira mhosva. Kunogara kuine mafiles anenge ariko each and everyone uyo anenge aine a big following, anenge aine file yake iripo. Kana vari sevanhurume havanetsi nekuti kwedu kunoshanda inonzi honeypot. Ameno kana manga muchiiziva here iyo inonzi honeypot. Saka honeypot vana vamwe vaya vanenge vaine rumwe runako rwekuti pangava pari pachikoro ndivo vanenge vachizivikanwa kuti vana ava ndo vakanaka kudarika vamwe vana vose. Vanozotorwa not because they are intelligent, but because vanokwanisa kuzoshandisiwa nekuda kwerunako rwavo. Kune vamwe vakadzi vakanaka vekuti kunyangwe zvikanzi munhu uyo anenge achinzi munhu waMwari, but pane pamwe paanototsvedza. It is only a few men, ingawani mambo David vakazvikoniwa wani, munhu ainge achinzi ari pedyo saishamwari yaMwari, kana akatadza kukunda muedzo wekuti paakatarira mukadzi waUria haana kukwanisa kukurira muedzo, kokuzotiwo imi zvenyu, nekuti izvi zvinowanzokuitwa munhu asati ava nemukurumbira. Paya paanenge achiri kusimukira murume, ndipo apo paanounzirwa vakadzi avo vanenge vari vehoneypot, vanenge vakanaka kwazvo zvekuti each and every day for him it will be a shocker kuti mukadzi akanaka kudai so ari kuuya kwandiri ari kuti ndina matirei, but at the same time maitiro ake nemapfekero avo aanenge akaita, she will be suggesting kuti ndiri kuda kuti munge muchindirara. Vangava vari prophet, angava ari muimbi. Saka nekuda kwekuti munhu anenge achangotangawo kungodya mari kuexperience the good things in life, saka anozotanga kurarana nevakadzi ava asingatozivi kuti vakadzi ava vanenge vatori part of the security team. Saka panobva pachizochengetwa mafiles, panochengetwa zvekare mavideo tapes awo aanenge akatorwa dzimwe nguva asingazivi, zvimwe kuda achitoziva kuti ndo zviri kuitika. Saka kana nguva yakwana, depending nekuti munyika munenge muchida kuitwei, it depends nezvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichiitwa munyika. Kana mukaona
pabatwa hove huru, zivai kuti shanduko iri kuda kuitwa munyika inenge yakakura chaizvo. Asi kana kusina big changes au anenge achida kuitwa munyika, hove huru hadzifi dzakabatwa, kunongobatwa hove dzinenge dziri diki ndo dzinobatwa kuitira kuti shanduko inge ichizoitwa. Uchatanga kusumukira paya unokwanisa kungonzi wapiwa chakati, saka chaunenge wapiwa ichocho it will be having surveillance depending nekuti unenge wapiwa chii. Makore iwawo munhu aikwanisa kupiwa imba, saka imba iyi inokwanisa kunge ine listening devices, mungava muri mumaselling zvekuti aumbofi wakazviziva. Saka kuronga kwose kwaunenge uchiita zvinhu izvi zvinenge zvirimo mumafiles, but varume vazhinji havanetsi, taingovabata nema honeypot. Vazhinji vakadzi vamwe avo vanozouya pafront vachiti agore rakati ndakaitwa chakati, vazhinji vacho kunyangwe atori kumhiri kwemakungwa, vamwe vacho vanenge vatori part of the secret service. Of course vanenge vaini dzimwe mhosva dzavanenge vakapara, because unenge wava kubhilivha kuti I am untouchable, I am above the law, but file yako yekutanga ndo inozokunyudza iyoyo. Kana nguva yakwana, vaya avo vatinenge tichiti sleeper cell, kana vakamutswa ndo vanouya pafront ivavo obva vati gore rakati ndakaitwa chakati nanhingi, ende vanenge vachiziva dzimwe mhosva dzako idzo dzaunenge wakazopara. Zvino wava wega, wava kubhilivha kuti kunyangwe zvikanzi zvaita sei, I will always be protected, nekuti mutemo unenge uchitokuchengetedza zvekutodaro. Saka unozonyudzwa nevamwe avo vanozouya kumashure, mushure mekunge maagents vazoenda manje, vangava vari vakadzi vaya vanenge vakakutrepa the first time around uchiri kusimukira, ndivo vanotanga kukumhangarira ivavo. Then vamwe vanozouya, there will be normal people avo vaunenge vakazotorera maadvantage. Saka kana mukaona hove huru yaraurwa, yabatwa nechirauro, zivai kuti pane zvikuru zviri kuda kuti zvinge zvichiitika munyika. Saka ndauya pano kuti ndige ndichingobatsira vanhu avo vari mudiaspora, nekuti vazhinji venyu avo vari mudiaspora munofungidzira kuti munenge makachengetedzeka muri kwamuri ikoko, but kana uchiziva zvaunenge wakafambira kunyika kwauri uye zvekare uchida kuzvichengetedza, ziva zvawakafambira. Politics hadzifi dzakaisa chikafu patable pako. Kana muchiti ndinonyepa, vanganiko vakapondwa nenyaya dzemaelection, izvezvi varipi? Vacho vavaikampenera vanombobatsira mhuri dzavo here? Ndokusaka pandatanga ndati munokwanisa kuti ipolitics, but kana wanyura unonyura uri wega. Mumachechi akasiyana siyana au ari kudiaspora tine maagents anokwanisa kuva ari mupresident worship, maasha, vamwe vacho vanenge vatori vana vazukuru vemaprophets, ndo vanenge vari maziso edu ivavo. And some of you munokwanisa kuzvibvunza kuti how is it possible kuti mamwe mascandals anongolika exactly when someone becomes politically inconvenient, kuti munhu anenge asisina use for the current government. Zivai kuti it is not a coincidence. In intelligence ndo basa remafiles iroro, kuti panguva yekuti anenge ava kufanira kuti ange achiexposewa, munhu iyeye anofanira kuti ange achizova exposed. Diaspora people don't believe this part, but most diaspora activists vari kuna UK, South Africa, Ireland, Canada vanotozviziva kuti they are surrounded by agents. Some of them vanozotopedzera vatova maagent. Munhu achitoenda achitonoprotesta kungava kuma embassies, anenge achitoda kutoredza vamwe avo vanenge vaine pfungwa dzakaipa dzekuti munyika munge muchizova nehondo. Vanhu vakadaro kana vakadzoserwa kuZimbabwe hamuzofi makazonzwa nezvavo zvekare, especially in South Africa. Vanhu vazhinji takangobatana navo tikangokurosawo border semahasela, but basa redu tainge tichitoriziva kuti tikuita basa rei, ende tichitoripota back kuZimbabwe. Tinokwanisa kutonwa nemwi hwahwa, ende paya patinenge tichitonwa tose hwahwa, kana mukangoti nhingi must go,
unochiona iwe nekufamba kwenguva chete mhuri yako inozotambura. So ndo nyaya yandokunza pano. Musashamisika nezvinenge zvichiitika pasocial media. Nguva kana yakwana, kana yakukwanira iwewe nguva yako, unototi unge uchitoredzewa nekutoraurwa. Remember what I am telling you, the bigger the fish when it is caught. Zivai kuti pane zvinhu zvikurusa zviri kufanira kuti zvinge zvichiitwa munyika. Vazhinji avo vane mukurumbira munyika yedu yeZimbabwe, hakuna asina mafile, hakuna mutsvene muZimbabwe, kungoti nguva inenge isati yangokwana chete yekuti iwewe unge uchimbopinda muchizarira. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo nezvayo nyaya iyi mucomment section. Munoti kudini? Hanzi paya paunenge uchangotanga kusimukira, hanzi pane zvinotoitwa, pane zvinoitika, hanzi kunounzwa vamwe vanhukadzi vekuti hanzi they are unresistable. Vakadzi ivavo apa vanenge vakatotorwa kubva vachiri kuchikoro, ndo basa ravo ravanenge vachiita. Uye zvekare hanzi handisi kuti kupikisana nevanhu kana kuprova a point, but kana uri munyika maunenge uri, chekutanga ziva chawakafambira. Kana iwewe ukazonzi hausisiko, inosara ichitambura imhuri yako, nekuti vamwe vamunobheliva kuti vakuru vema-opposition, vamwe vacho munenge muchitokampenera maagent, ende kana ukanyura unonyura uri wega, nekuti iye anenge achitoshanda basa rake iro raanenge akapiwa kuti ange achishanda, akapromisiwa kuti tinokupa mari, ende mhuri yake inenge ichitorarama ichitoguta. Do you believe this? This story iyo yatakatumidzirwa namukoma vedu ndo zviri kuitika here? Kungava kuri kuma-opposition kuti kungokampenera, but vanhu vanenge vatori maagent nechekare. Do you think kuti it is true or it is not true? Wakambozviedzawo here zvepolitics? You can come to our inbox and share with us your own side of the story. Then iyo nyaya yekuti munhu uchangotanga chechi paya hanzi kunouya vakadzi vanouya kwauri, then they expose themselves kwauri. Iwewe nekuda kwekuti unenge usati wajairira kuva around vakadzi vanenge vakanaka vakawanda kudaro vachizviexposa kwauri, hanzi unogomisidzira wava kudanana navo. Asi hanzi panotorwa matapes avo anozochengetwa, matapes iwawo vobva vachizomashandisa later on. Munhu obva ati izvi ndo zvakaitika kwandiri, ndakabatwa chibharo. Hanzi nekuda kwekuti unenge wakachengetedzeka, unenge wava kufungidzira kuti kunyange ukazozviita nothing will ever happen to you. Mukoma vedu ava vakabata dzimwe nyika zvekare, vachitopa maexample kuti munofungidzira kuti vanhu vane simba rakaita serana Trump why vasingade kuburitsa mamwe mafiles eumwe murume, hanzi kana muchimuziva anonzi Epstein, hanzi kana muchimuziva anonzi Epstein, murume iyeye ane mafiles ake awo ainge ainawo, navo vainge varimo mumafiles iwawo haafi akabuda, nekuti panozobuda dzimwe nyaya dzinonyadzisa, dzinotyisa. Strange things they do happen in this world. Yo, yeah, pakaipa. Let us try to talk about this in the comment section. Yeah, mawani. Erekeza iti pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo, confession yakamira sekudai. So ininiwo kubva mukukura kwangu ndaitopota ndichitobikirwa doro. Pamusha pedu painge paine bhuru iro raipota richidirwa doro, rainge riri reblack sekuru vangu pavainge vachiri vapenyu, kunyange tainge tiri vanhu vainge vachinamata. Amai nababa vangu vainge vari madhikoni kuchechi, but ndakatanga kuriritira mhuri kubva apo pandainge ndichiri ne13 years. Ndaiti kana ndikafamba ndaikwanisa kungodarika nepamba apo panenge paine madhomu anenge akavhurika, saka simba rainge riri pandiri uye zvekare nemashavi ainge ari pandiri. Ndaiti kana ndikangoudzwa kuti enda kwakati
ndingava ndiri muglendora ndikanzi enda kuhighfields, vanhu vepamba apo pandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizoba vaikwanisa kungobuda pamba vongoenda kungava kuri kumashops kana kuti pamba pako panongosvika umwe munhu waunenge uchiwirirana naye wobva wachizotanga kumuperekedza. Saka uchimuperekedza kudaro unenge watokanganwa kutokiya angava ari madhom, uye zvekare kana muine mari iyo yamunenge makachengetedza mumba menyu, paya paunenge wava kuperekedza munhu uyo anenge akushanyira, unokwanisa kungoiburitsa mari iyoyo kubva panzvimbo paunenge wakaichengetedza pakavanzika, ongoisiya kana wakaigadzika pambedha samwe pekuti inini kana ndava kudarika nepamba pacho ipapo pane zvandaingonzwa so ndobva ndatongopindapo pamba, ndobva ndatoona kutoti patable panenge paine mari ingava iri 300 400 kana kutosvika kuma $1000 iri pachena, ndotongotora mari iyoyo ndobva ndatobuda, ndobva ndatodzokera kumba. Saka zvose izvi zvainge zvichiitika mukoma vabereki vangu vaitozviziva, ende ndainge ndichitochengeta mhuri yose, ende kumusha kuna nasekuru tainge tichitotumidzira zvekare chikafu apa ndikazotoregedza kuenda kuchikoro because ndainge ndava kusaona basa rechikoro because ndainge ndava kutoita mari ndichiri mwana wechidiki. Saka zvaiitika mukomana nacho ndezvekudai, pagore roga roga sekuru vangu taiti kana taenda kumusha paya mvura isati yatanga kunaya, saka paibva pachizobikwa doro rechibhoyi, ndobva ndatopfekedzwa matewe, ndotopiwa maweapons angu bvumo nemuseve, ndototanga kutotamba apo panenge pachizourawa bhuru iro rinenge rakatengwa gore parinenge richatanga, rozourawa gore parinenge rava kuda kunopera richidirwa doro. Ndaitamba zvekuti ndainzwa kuti panenge paine zvinenge zvakagara pandiri. Ndaiti kana ndatamba kudaro ndaingotanga kumhanya, ende hakuna kana aimbondimhanyisa kuti ange achindibata. Ndaikwanisa kufamba kana 200 km kusvika ndasvika mugame park, ndobva ndachizotanga kuvhima mhuka ndichingofamba ndirimo musango imomo, ndichiti kana ndikabata mhuka ndichidya nyama yemhuka yandinenge ndabata iri mbishi, then shaviri raizoti kana rava kubva pandiri ndopa ndaitanga kufamba zvekare ndava kudzokera kumba. Ndaizoti ndava kuda kunosvika pamba ndopa ndainzwa kuti ndava inini manje kana kufamba kunenge kurwadza, maybe kana ndasara neabout 10 km shavi ndopa raibva rachizobva pandiri, ndobva ndachizotanga kufamba ndiri inini. Pandaisvika kumba vanhu vaitanga kupembera. Ndaizoti kana ndikadzokera kuHarare mukoma ndaiba zvimwe zvekuti kana vabereki vangu vaitoshamiswa nazvo. Saka sekuru vakazofa, mushure mekunge sekuru vangu vashayika, hakuna ainge ava kukwanisa mundiitira chivanhu ichi. Apa shavi rekuba rainge richiti chingoita basa rako chete, ndokubva ndachizotanga kusungwa. Kusvika pari nhasi ndiri munhu wekuti ndinongogara ndiri mujeri panguva dzose, ndokusaka ndauyawo panapa ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira kunamata, ndiko kwandanga ndichida. But pandinombobvunza mune mamwe magrupu awo andinombopinda maari, zviri kunzi dambudziko iri rinokwanisa kungogadziriswa nechivanhu, but mwoyo wangu une shuviro, uye zvekare ndinodawo kuti ndinge ndichitendeuka, ndinge ndichienda kuchechi, nekuti chivanhu chandakaitiswa kubva ndichiri mwana mudiki kusvika sekuru vachizofa ndinonzwa ndichichitya chivanhu ichocho nekuda kwezvandainge ndichiitiswa. Pane pamwe pamba apo pandakamboba mari mukoma, mushure mekunge ndaba mari, mwana wepo akabva achizozvisungirira munharaunda umwe matainge tichigara. Mari iyi yainge iri mari yekuti ange achinonobhadhara, mari yekuti ange achinyora maexaminations ake. Saka ndakangonzwa chinhu chakangonditi simuka izvezvi enda pamba pakati, ndokubva ndatotanga kutofamba location matainge tichigara imomo. Ndakafamba kuda about 15 minutes ndokubva hana yangu yazorova pandainge ndichidarika pamwe pamba, gedhi rainge rakavhurika, painge paine dzimwe imbwa mukoma
dzairuma dzaitozivikanwa nevanhu vose zvekuti vanhu vakashamisika. Ndokusaka mwana iyeye akazozvisungirira because vanhu vainge vachizviramba kuti hakuna mbavha ingambopinda pamba apa, nekuda kwekuti paiva paine mamwe mabulldog awo ainge achizivikanwa kuti anoruma. Saka pandakapinda imbwa idzodzo dzakangobhonga ka1 ndokubva dzatotanga kutochema zviya zvekurakidza kuti dzainge dzavhunduka dzichitya izvo zvainge zviri pandiri. Ndakafamba ndikadziti pfutseke ndokubva dzatongogara dzose pasi. Ndikapinda mumba ndainge ndichitoziva painge paine mari because ndainge ndaiona in vision. Mari iyi yainge iri pamusoro pemubhedha wake muspare bedroom make, ende zvinhu izvozvo zvaiti kana zvandigara kana paine munhu anenge achida kutoendapo pamba ipapo aikwanisa kungonzwa nungo ozoti ndichazoenda time uye zvekare vanhu vepo vaitombobuda ndotopinda ndototora mari. Kana ndatotora mari ndobva ndatodzokera kumba. Saka handina kunge ndakaziva kuti yainge iri mari iyo yaainge achida kuti ange achizoenda nayo kuchikoro, ange achizonobhadhara for maexams ake e-O level. Saka zvaiitika zvinhu izvi, maparents ake vakatanga kumurova vachiti wadya mari, iye ainge achiramba. Saka akazongobuda akazoenda kune kamwe kasango ndokubva achizonozvisungirira ikoko. Nyaya iyoyo yakandirwadza to this very day. Inyaya yekuti kana ndikangofunga nezvayo mwoyo wangu unotanga kurwadza kuti saka ndozvandakatoita izvi, but ndakazviita mukomanashi not because ndainge ndichida, asi chivanhu chaiitwa, chivanhu chainge chiri pandiri chainge chiri very strong zvekuti hapana pandainge ndisingakwanisi kupinda kana kuri kunzi ndinenge ndichida kupindapo ndichida kuba. Asiko zvino zvindakura mukomanashi, handichadi kuti ndirambe ndichizviita zvinhu izvi. Ndiri kudawo kuti ndinge ndichirarama upenyu hwakanaka, ndinge ndichinamata, asi handizivi kuti ndotangira papi. Ndibetsereiwo. Kunyange ndikaenda kuchechi mukoma ndakatomboba imwe iPhone muchechi, asi ndakati ndaiba ndakatonzwa voice rakati kwandiri usatora foni iyoyo nekuti muridzi wayo achazviziva. Saka ndakabva ndati ndikuda kutesta foni iyi. Ndakazoitora ndokubva ndachizoenda padhuze nepadoo. Saka painge paine rimwe ruva rainge riripo, ndakanoikanda mupoti muruva imomo ndokubva ndadzokera hangu ndikanogara pasi mushure mekunge ndambobuda ndichita sekunge ndainge ndaenda hangu kubathroom ndikadzoka. Saka pakazonzi foni, pane foni iri kushayikwa. Saka yakazotanga kutsvakwa. Vakatodzokera kumba kwavo vakanotora rimwe iPad vakati yainge iri connected kuiPad, ndokubva yachizotanga kutsvakwa. Yakatanga kurira irimo mumaruva imomo, ndokubva ndatoziva kutoti zviya zvandanga ndaudzwa kuti kana ukaitora foni iyoyo uchabatwa. Saka kuchechi kwacho ndinotoavoida kutoendako because ndinotozviziva kuti mweya uya uri pandiri ndizvo zvaunenge uchida izvozvo, kuti ndinge ndichizoba zvandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichiba zvandinenge ndaona muchechi. Saka handidi kuti ndirambe ndichibira vanhu vemuchechi. Ndauya pano ndakazvininipisa, vanojaja munokwanisa kundijaja, but handina kumbogara ndakakumbira kuti ndinge ndichizonzi ndini shave rakadai rigere pandiri. Tiri kutodawo help kubva kwamuri imimi nemhuri yose yeZimbabwe. When you post my story please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndo shave riri pavari iroro vanoitawo zvekuba. Hanzi ko zvinhu zvava nani, but hanzi kunyange ndisingatodi, hanzi ndinotoudzwa kutoti pamba pakati enda izvezvi munhu wepo atobuda ende mari uchasangana nayo iri pakati. Saka hanzi handisi kuda kuramba ndichirarama upenyu hwakadai. Ndikaenda kuchechi zvekare ndinenge ndava kutoona kutoti ndinokwanisa kuba chakati nechakati, ichi zvinhu zvekuti ndinenge ndisingadi kuti ndinge ndichizviita. Saka vari kuudzwa ivo vachiti hanzi zvinhu izvi kuti zvinge zvichizobva pavari, hanzi vanofanira kutoti vange vachito shandisa nzira dzechivanhu, but havasi kuda manje kuti vange vachizoshandisa dziri nzira dzechivanhu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section, vangabatsirika nawo sei.
let us try to speak with him in the comment section. Ngatisangane zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Have you already followed us on our Facebook page? To those that have followed us on our Facebook page, thank you very much. I think maybe my manje tinokwanisa kupindawo mu 40k followers dai taramba tichingowana mafollowers so that tinge tichiramba tichingowanawo maconfessions akasiyana siyana kubva kuvanhu vakasiyana vanobva kumarudzi akasiyana siyana. Let us meet again in the following episode. Please make sure that you comment and you like tichibatsirana nana haidi mu comment section imomo. I will try to respond to as many comments as I can pandinenge ndichirekoda zvekare mamwe ma episode.